Nhasi mangwanani ano ndinouya kwamuri imi mai venyika, First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa Mamoyo. Ndiri kuuya kwamuri semwana wenyu Rutendo Matinyarare, mukuru weZimbabwe Anti-Sanctions Movement, Moyo Chirandu, ndichikumbirawo ruregerero amai. Ndinokumbirawo ruregerero Mamoyo kwamuri, ndichikumbirawo zvakare ruregerero kuna baba Shumba Mrambwi, President Dr. Emmerson Mnangagwa, mwana wenyu Junior nemhuri yenyu yese. Ndichiti amai ndakaresva, ndakatadza ndichinyora article yandakanyora ndichiti imi makapa $2 million kuna Pukelo, muchiti mimi Pukelo asiyane na Junior kuita kuti Junior azoenda achinotora chigaro chababa vake kuita president wenyika. Pamusoro paizvozvo amai ndakataura kuti baba pfungwa dzavo hadzichatora mushe, vakuchembera, saka pari zvino havachakwanisa kuramba vachitonga nyika yeZimbabwe. Izvi amai zvinhu zvandakataura kubva kumakuhwa, zvinhu zvandakataura kune zvinhu zvandakanzwa nevanhu, kasi zvinhu zvandisina umbowo nazvo. Saizvozvo amai ndinokumbira ruregerero. Ndinokumbira ruregerero kwamuri Mamoyo, ndichiti ndiregerere iwo nekuti ndakatadza, ndakashaisha amai. Kana muchikwanisa kuzviona mwoyo menyu mundiregererewo, nekuti mupolitics matiri umu pane nguva dzatinotaura zvisirizvo zvatisingazive pamusoro pevanhu, tichida kuedza kutsanangudza zvinhu zvatinenge tichitsanangudza mupolitics. Tabva ipapo ndinouya nechichemo changu chechipiri kwamuri samai wenyika, mukadzi wemukuru wenyika, uyezve semutungamiriri wenyika imi pachezvenyu. Ndichiti amai, makauya kuzotonga nyika yeZimbabwe muna 2017. Makatambirwa nevana veZimbabwe nemufaro. Baba vakataura ivo kuti izwi revanhu izwi raMwari, uyezve vakati hapana anosara kumashure. Kasi pari zvino muna 2026 amai, tiri kutarisana nechirongwa chamuri kuti CAB 3. CAB 3 pari zvino amai iri kuda amai vanokwanisa kubatanidza nyika yose. Nekuti mukurongwa kweCAB 3 kune vamwe pakati pevana venyu vari kuona kunge vasiyiwa kumashure, uyezve izwi ravo harichateererwa. CAB 3 iyi iri kukonzera mhirizhonga nekupatsanurana kwevanhu nekusawirirana kwevanhu. Naizvozvo amai ndinokumbira kuti kana zvichiita mutaurowo nababa nebato reZanu PF kuti zvinokwanisa kuita here kuti mubatanidze nyika yedu, tibvise mhirizhonga nekuita yatinoti referendum, kudzokera zvakare kune vanhu avo vakakutambirai mune zvakanaka, vakati huyai mutitonge, muvabvunze kuti muri kuda here kuti baba vasvike 2030 kana kupfuura 2030. Satokumbirawo kuti muende munotaura nababa, mutaure nemhuri yenyu, muone kuti munokwanisa here kubatanidza nyika yedu nekuenza referendum. Amai ndiri kutaura ndichida kuti tiyeuchidzane kuti chakaita kuti vaMugabe vabviswe ndechekuti baba mukuru vaMugabe vanga vasisade kuti baba munini vaMnangagwa vatore nyanga sekubvumirana kwavakanga vakaita kuhondo kwavanga vakabatana kwavakabvisa varungu. Ndosaka makaona kuti vaMurambwi vakatozobatana nemauto kubvisa vaMugabe. Pari zvino amai ndiri kuti ngatiyeuke iyo nguva iyoyo, kuti apa baba vaMnangagwa naavo baba munini vachiwenga vagare pasi vayeuke zvavakabvumirana kuhondo nezvavakabvumirana apo pakauya vaMnangagwa vachipinda pachigaro. Zvakare tinokumbira kuti mutaure nevana venyu muchibvunza kuti vana vedu, imi makatisa pazvigaro, muri kuda here kuti baba vatonge kusvika 2030? Mukaita referendum amai, zvinobatanidza mhuri yenyu, uyezve hapana anosara kumashure. Zvakare tinobva tayeuka zvakataurwa nababa kuti izwi revanhu izwi raMwari. Mumweya imomo mwekuyana naamai ndinoda kukumbirawo kuti avo vari kufamba vachida kuedza kuti kuvaonese vanhu kuti CAB 3 yakanaka zvakadii, ngavaregere kurova vanhu, ngavaregere kumbunyikidza kodzero dzevanhu, uyezve amai ngavaregere kusunga vanhu vanenge vasiri kufarira CAB 3. Ngavadzidze kutaura nevanhu, kufundisa vanhu kuti CAB yakanaka pakudii. Nekuti amai vanhu vakanorohwa, vanhu tikatanga kugunun'una, ndopamunozoona taakutaura kwatisina kuswera.
takutaura zvinhu zvatisina umboonazvo nekuti tinenge tashatirwa nekumbunyikidzwa kodzero dzedu. Saka naizvozvo semisa amai, fundisai vanhu venyu kutaura nevanhu zvakanaka kuitira kuti izwi revanhu rakanzi naBaba nderaMwari ringe richikudzwa. Chemo changu chechitatu amai, ini ndakatanga kurwisa zvirango zvemasanctions muna 2018. Ndakagadzira inini bato rangu rainzi Zimbabwe Unite Against US War Sanctions. Ndagadzira bato iri ndichitanga kubuda kuma-TV kunana South Africa. Ndakadaidzwa nemukuru weCIO vaDG Moyo vachiti uya tigare pasi tione tingashande pamwe chete sei kurwisa izvi zvirango. Mukudaro vakati ndinyore mapepa strategy yekuti tinorwisa sei nyaya yezvirango. Mustrategy idzodzo ndo makabuda nyaya yekudaidza SADC kuti timache pamwe chete neSADC, uyezve ndo makabuda nyaya yekuti tise vanhu vanogara panze peUS Embassy kuti tivayeuchidze nyaya yezvirango zvavo. Bato iri amai ndo raienda kunoripota kuUN nekunyora tsamba dzekuti kodzero dzedu dziri kumbunyikidzwa nenyaya yemasanctions. Rakazobatana zvakare navaziyambi kuti titoti special rapporteur wemasanctions auye azotaurira nyika dzese dzepasi rino kuti Zimbabwe yanga iri pasi pezvirongwa zvemasanctions. Tabva ipapo amai, takazenge tadaidzwa navahama dziripi vanga vari ambassador vekuSouth Africa vachiti chibvisai organization yako yeZimbabweans Unite Against US War Sanctions, ubatane nevamwe veZANU-PF mugadzire bato rakabatana rakazova iro Zimbabwe Anti-Sanctions Movement. Ipapo ndo patakawirirwa naJunior Mnangagwa achiti tafara nezvamaita muchiunza UN Special Rapporteur atipa ripoti yekubvuma kuti zveshuwa Zimbabwe iri pamasanctions, uyezve masanctions aya ari kumbunyikidza kodzero dzevanhu, saka moda kuita sei? Takamuudza Junior kuti toda kuenda kucourt, akati izvo ndo zvatatu kufungawo, saka endai kucourt tokupai zvese zvamunoda nemari dzamunoda kuti muite basa iroro. Saizvozvo Junior akatendesawo kuna vatagurei vakatendesawo kuna baba, tikapuwa mvumo yekutanga dare redu mumatare emuSouth Africa. Kasi tatanga nyaya iyi, mari yatakanga tichapuwa kuti tinge tichibhadhara magweta nekunge tichizvibhadharawo isusu nemabasa atiri kuitawo kunze kwematare kuti nyaya iyi ifambe yezvirango zvemasanctions yanga isiri kuuya. Takadzokera zvakare kuna vaDG Moyo tikanovataurira kuti takanzi tiende kumatare kasi mari yematare hatisi kupuwa. Tikadzokera zvakare kuna Junior, uyezve tati nevamwewo zvakare vaishanda naBaba vatanga tiri kuudza information yekuti mari haisi kupiwa kasi hapana chakaitika. Saka pari zvino amai, pakabhadharwa imwe mari kumatare kasi kune mari yakawanda isati yabhadharwa, uyezve isusu takashanda hatina kupuwa mari. Anotirwadza amai ndepekuti baba vakati varida kugadzira mamiliyoni amatsva muZimbabwe evanhu vanogona basa. Isu takauya tikaita basa rakabhadharwa varungu ma4 million vakatadza kuita basa, isu tikarigona. Masanctions ari pamuri nana baba takati toda wabvisa, vatagurei vakati tizvisiye zvakadaro. Tinoti susu tinogona mabasa edu, marketing skills communication skills edu, tinodawo kubhadharwa. Madzinza eduwo anodawo kutendwa nebasa ratinoitira nyika neratinoitira vanhu, uyezve upenyu hwedu hwanga hwakamira kubva pa2018 kusvika nhasi zvinodawo kuti tibhadharwe basa ratakaita. Saka tinokumbirisawo amai kuti mutibatsirewo kubhadharwa kwedu, nekuti isu tatopatsanurana muorganization